Makadiya sikana. Ipedu makadiwa. Ndiri kuoneswa mune bitterness yaminayo. Ndiana makanyotsamwira kudaro. Ndakatsamwira amai vangu. Kuti vadini? Amai vangu vakangondisiya. Handitoziva kuti vari kupi. Baba vangu vakashaya. Ndiri mudiki, amai vangu vakangotetereka neni. Bitterness iri pamuri ndeyekuti imi murume akuda kubvisa mari, imi muri kumuti asabvise. Why? Hongu prophet. Amai vangu havafanira kudya pfuma yangu kozi vakandisiya ndichitambura ndichishungurudzika ndichingochengetwa. Alright, kuhama dzababa. Varisa ivavo havatana kana muhwana akambondichengeta. Ndaingoti 2 weeks ndagara pano, 2 weeks ndagara pano. So you feel kuti vanhu havafanira kudya mari yako? Hongu prophet. Saka murume uregedza kuroora because nobody deserves kudya mari yako? Hongu prophet. Upenyu hwandakararama ndohunondirwadza. Vana gogo tibatsirei. Kana wasiyiwa nevabereki, toti baba vafa, mai vasi vakangokusiyawo, vozongonobudikira time panyaya dzepfuma nehama dzavo hapana kana aripo, unosununguka here kuti vadye mari yekuroora? Vana gogo ndibatsirei, ndimi mune vanhu vakuru, ndakunana gogo. Mwana uyu atori nekuremerwa kuti ari kuti zviri nani kuti pasawana anodya mari yangu. Haleluya chechi. Vakadzi vanozviita kuti mwana uyu wakasiyiwa akasara achirerwa apo neapapo, asi awana murume anomuroora. Amai vanofanirwa kudya pfuma yake nokuti ndiamai vakabereka. Inozova ngozi kwaari ende mumba imomo haazomugara zvakare. Haleluya. Mwana usina kuchengeta wongonouya papfuma chete. Ngaitinzwe dzimwe pfungwa. Ini ndinoti mwanangu, regerera amai vako nokuti ndivo mubereki wako wakakubereka. Vanogona kunge vaine mamwe masituations avakapinda ekuti vangokusiya, asi pamwe dzimwe nguva isiri mhosva yavo. Dzimwe nguva futi inogonawo kungovewo paine zvimwe zvinenge zvitongovanetsa ivo pachavo, kusiri kuda kwavo, asi iri mweya yerimara pasi. Asi ndinokukumbirawo kuti dai wavaregerera vadye pfuma yako, ndokuti newe zvinhu zvako zviendeke. Sunungura mwoyo wako, kunyange hako ukachema, asi sunungura mwoyo wako. Amai vako vadye pfuma yako, mangwana newogowana kugara pamurume zvakanaka. Ndiamai vako. Uri kuanzwa mashoko ari kutaurwa here? Romanzwa prophet, asi zvinondirwadza mararamiro andakaita. I think kuti pamwe nemusingazivi kuti munhu akararama. Uchiti 2 weeks wachengetwa pamangwana waenda pa 2 weeks wachengetwa pamangwana. Ngatitaurei, tarisei nyaya ine rimwe ziso. Ukaona yabatwa pamweya inorema, kuno hakungobatwa nyaya dzisina basa. Kuna mai here vanobatwa nehope vasingazivi kuti mwana ari papo? Ino handisi kuti ngavasadye pfuma, mandiri kuti mbofungaiwo muri kusaidhi remwana chete. Vane madira. Haleluya chechi. Ndozwe kubatikana nokuti nyama yemusoro inzwa neyako, asi chitema achidzorerwi mwana wangu. Kutaura kwandiri kutoita tiri kutobatikana zviya zvokuti ndiri munhu mukuru ndiri kuchemera mumwoyo, asi chitema usadzorera. Otherwise ndo pane mablessing ako. Tikaende mubhaibheri, Joseph wakatengeswa nemadzikoma ake, haana kuaramwa. Yanga itori bridge yekutoyambutse madzikoma aya nekuti kwaizouye nzara vechizomutsvaga. Saka iwe utori nechipo pauri ipopo, uri mukadzi asi wakafanana naJoseph. That's very well. The reason why ndapa vamwe mukana yekuti vataure newe ndeizvi. You know, I will tell you this. You are a blessing and you are a survivor. Zvawakapindana nazvo ukabuda,
pain yako iri kuti nini? Wagumira chii pachikoro? handina kutoenda kuchikoro. Pain yako iri kuti nini? Ndakakanganisirwa ndikatadzirwa zvese. But ndosaka Mwari akakupa murume anokuda. Ndinotenda prophet. Ivo vacho vasina kukuchengeta ukatarisa vamwe vacho hapana ari mudzimba. Indiri kuti inzwa shoko randakutaura. Rataurwa nevamwe vese pabuda keyword 1. Chitema achidzorerwe. It's not your position. Siya ivo mai vako. Vangu nokuti pain yacho yandiri kuona here akaedza. Akatomboedza kuti nai ndinoda kunoona mai. Rimwe zuva akatorwa chaseli in the morning akangonzi anokuratidza mai vako. Akangononongedzerwa akanzi mai avo akatoramba kuvaona ari mudiki. Nekuda kwepain akati ko vanga vari kupi? Padi prophet. But ndoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Pauri ndaisa chikomborero. Kuchema kwawaita uri muimba yaMwari, Mwari anzwa minyengetero yako. Nazvino ndoda kukuimbira unzwe. Mweya mutsvene wouya, anouya, anouya, achivaima senyeredzi, anopisa semoto, kuchema kwako kwanzwikwa, nhamo dzako dzanzwikwa, wouya, wouya, kuchema kwako kwanzwikwa, nhamo dzako dzanzwikwa. You're free now. Enda unoregerera vanhu ivavo uone kuunlocka kuchaitwa madoors eupenyu hwako. Maita basa munhu waMwari ndotenda. Uchaenda kunyika dziri kure usina kudzidza. Uchaita mabusiness anosvika kure usina kudzidza. Maita basa. Nekuti Mwari ndiye azarura zvinhu zvako nezita raJesu. Tenda prophet. I want to dance with everybody. Are you ready now? Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Gweru Revival Night on 27 February 2026 from 9 p.m. till late. Yes, munhu waMwari vachange vari muGweru. Man of God, Prophet T. Freddy uzabe khona eGweru mhlaka 27 February 2026 kubva na 9 p.m. kuze kuse Alice Building, 2nd floor, 6th Street, Gweru CBD. Pedyo nezesa. Mukana wema one-on-one na Man of God, Prophet T. Freddy unenge uripo. Kulabo abafisa ukubonana lo Man of God, Prophet T. Freddy one-on-one. Ithuba likhona. Contact 0778 059 270, 0778 059 270 or 0712 528-094, 0712-528-094, WhatsApp 0786-318-886, 0786-318-886. 27 February 2026, Gweru Revival Night, na Prophet T. Freddy, le Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word, and prayer.